Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTirare 263 pano pandokuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara motena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndashare this video kune hama neshamwari, zvinobatsira kuti veruzhinji vange vachiwana maupdates kubva pano pathis YouTube channel. Vadika ndine video remhondi yange yanetsa mastreets esocial media iri kutenderera mhondi iyi nekuti yanga yarura nekuuraya vanhu. Murume uyu murume ati kurei ende murume abva zera, atokura zvekutoti izera rana baba vedu. Murume uyu anga nesystem yekuti mukadzi wese wainge abata chibharo aibva amuuraya. Zvisinei vanhu vanga vachiti mweya wetsvina, but kwawakabva mweya wetsvina wachona wakabva kure. Nekuti murume uyu azoenderera mberi achitaura kuti baba vake ndoyange iri tsika yavo futi yekuuraya nekuponda. Makuseni namboposta update yomwe mukomana anga achiti iye vakapiwa basa nen'anga yekuti vaiti vakabata munhu vaimucheka musoro. Vacheka musoro vaibva vanotengesa musoro wemunhu kun'anga, mutumbi vorasa. Update yandaposta panapa makuseni yekuti ivo vaipiwa $600 kana vaita zvinhu izvizvi, vauraya munhu opiwa $600 vorasa mutumbi vobvisa musoro chete vonotengesera n'anga. Imagine guys kuti iwewe munhu kuurayirwa $600 mari inotenga chingwa. Vatite zvandofuna comment section pamusoro pema updates aya kuti munozvitora sei, munozviona sei. Apa ndakukisira video remurume uyu achitaura kuti iye akauraya vakadzi vanosvika ivo 3. Aita akabata chibharo bvasi yauraya aisamuponesa. Dati mune video iri wapedza kuona video tazvonofunga comment section inisa Tirare ndafunga kukusiyai tosangana zvekare nguva inotevera. But tikuti ndatina matei satanism yanyanya munyika yedu yeZimbabwe hazvizikanwe zviri kuitika. Ndatori zvinofunga comment section. Much love. Mozambique ndio kunobira kwa mama wangu. Mutara wangu mchanga. Sawa yoga uraya vanhu vangani? Mati. Wakauraya vanhu vangani? Vatatu. Wokutanga ndeko? Chimani. Wakauraya mukadzi murume? Mukadzi. Wakamurepa wabva wamuuraya? Ndakangosiya FM, wafera FM. Iwo tinyana kudai manje nosopera kwao. Wochitu? Ndipemusemo kubangazana chipinge kuno. Mai macha? Ko wochitiri? Ndipo ipo kufuta apapo. Bangazana? Ko ambya vainda ko vakari kumunda ko ndiko patagala ndio wakauraya? Oh, sorry, ndaverenga ndo ndarenga ipo baba. Patripa. Ko ndati 2 patripa. Ko waizvitire? Anoya ndara wangu wauraya vantu. Ikocha kugota. Saka akasiya chi. Chauke wanga ngaka. Akasiya pfupa mali saka nini ndini mukuru manje. Wabatora simukirayi. Dzika sumuka mhepe ngati rotozvitise. Anozvitisi chiko. Saka waigara mudondo? Aiwa ndaigara mumahure. Nemahure? Mugaza mumusanga umu? Ambuya dafu wakasvika panapa. Ndoziva zvinonza nezveuyu. Musanga. Wakaura naye wakapa $15. Saka nokuri wati vanhu vese wasingaponzwi tsitsi kana chi? Zvinongozoita sitsiri. Saka ucharipa sei vanhu? Ndati ucharipa sei vanhu vese vatatu? Ndingaripa ndinowana rimari yacho. Ndindomira hurumende zvainoniita. Ini ndakatadza. Mama. Ungorepa wosiya. One chip. Ndati waidi kuti vatatu vese ungorepa wosiya. Ndaita siya chitozo. Wazosara ifaika. Ndaenda ndati zandaenda. Chaita tivafe chi? Kupera omwe ari mupawa. Pera mwana pawa? Usina kudziya. Mati, wasina kudziya. Kupera pawa kungokudziya. Ayo wayadzvinyirei? Kudzipa. Ndati wavadzipirei? Ipapo. Ndokutadza ndokupara mhosva kana. Ndakabhoka kuti ndikuni. Saka unorwati? Kumusha kwangu ndikuni. Asi ndakabhoka kuti remwana uyu? Uyu ndakadedza zita remusikana uyu? Ndaidedza zita remwana musikana. Otadza kumuka. Uyo atopedza uyu. Wari wanyora? Hongo. Iwe uchiti une chirwere? Hongo.
Hayi, iwe uzimbavha uri muurayi. Kwete kuti kwai pano zimbavha. Uri muurayi.